Hello people, and welcome back again Pazimu Reality ITV. Kana wagara uri subscriber kana chingori munyowani, welcome to Zimu Reality ITV. My name is DJ Sparks. Ndine ndine pana peno vanya inosirisa nya inorwadza yamai wakaita vana 6 waita vana 6 vese vana vakashaya izvezvi wane chirwere chegomarara. Saka ndine video endero panapo muwanzo vachitaura muzoonawo zvakaitika muupenyu hwavo zvinoshamisa. Zvinhu zvinatora kuchechi kwa Prophet Kuda Kwashe Jose. Prophet Kuda Kwashe Jose is one of my men of God. A time yedu wandiro believer inini kuti he is a man of God. Ndiye murume ari paseri pangu, ndiye muranda ari pa seri pangu ari kushandiswa naMwari kuita zvinoshamisa munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndichaplaya video iri panapo mobva marinzwa, mobva mariona, mobva manyatsoteeresa, munyatsoona zvishuwaka mawani upenyuka dambudziko mama wachitsanangura unonyatsoona zvishuwaka hauna problem, hauna dambudziko rawinaro. Aya ndoanonzi madambudziko, unotiza unohwanda nedambudziko rawinaro wakanzwa mama vachitaura, but da kuti muone zvavakaitirwa naMwari. So mama vari kuti after ndaita vana vangu 6 vese vana vakashayika, havasisina kana mumwe chete, vanga vakurarama upenyu vakapera tariro. Ivo vacho ndokubva vabatwa cancer, asi regai tinzwe vachipfuurira mberi vachitaura. Amen. Amen. Vanhu vaMwari ka ndiri kupererwa. Inini ndakauya panapa ndakadzungaira ndichirwara last week. Ndakauya tete vangu mai abekwa akuchurasu ndovakanditi Murora uri kuti uri kurwara nechest, uri kuti wabatwa cancer, uya kuchechi kwandonamata. Pandakauya pano ndakasvika apa ndabva ndafonera tete vakati vari kuseruko, ndakuda kuti ndiendeko kwakomana vangu vari papa, ndobva wandirambidza. Ndobva ndazofonera tete, ndobva wayabva wataura newakomana vaya, ndobva ndaenda. Chandiri kuda hangu kutaura ka ndechekuti Prophet ndakashora kutaura chokwadi pamberi paMwari. Ndikati mana machira wandiitaya ndingaponeini, vakangosvika pandiri pakango. Ende unoshora zveshuwa wakasvika ukana zvinhu zvichiitika izvi, unoshora zveshuwa kuti ndinoponera apa, uchiona kuti munhu wacho he is young but bad, young and bad. Saka munhu unongotaura kurwara kwako chokwadi. Ndakabata bhuku rangu iri ndakadai, Prophet wakangosvika wakabata bhuku kudai, wakabata kona iyi, wakangondidai. Ndikati cancer hawana chimwe chavakazotaura neni, wakabva wapfuura bva waenda pane mumwe. Ndakashora ndikati tete kundikwirisa bhazi kubva kubhindura kuya kunoku, kufambira izvozvo ngobatirwa kona yebhuku nekunzai. Clap your hands for Jesus. So mama vari kuti pandakatanga kusvika ndakashora, asi ivo vakanga vashungurudzika ichokwadi. Iri ibhuku ratiri kuona results from the doctors pavakabatwa cancer. These are the results. Saka regai tinzwe zvekare vachipfuurira mberi vachitaura kuti chii chakazoitika mushure mekunge bhuku rangobatwa kona and also vangonamatiwa. Chakazoitika ndechekuti ndasvika kumba ndakaramba ndichirwara, murume wangu akanditi enda kuKaranda hospital umbonyatsonotariswa. Ndakaenda kuKaranda, ndakatobuda marimwe zuva. Ndasvika kuKaranda kuya, doctor akanditi manesi akanditi bvisai $20 muonekwe kuX-ray. Ndakabvisa $20 ndikaonekwa kuX-ray yekutanga ikanditi negative. Clap your hands for Jesus. Ndikanzi nadokta kwete, ndadzokorore futi, ndakadzokororwa yechi2 ikanzi negative. Ndikanzi aiwa ndaenda ndotorwa makararwa neropa, ndikaenda ndotorwa makararwa neropa, ndikanzi negative wane maacidzi chete. Give glory to Jesus.
after vangornamatirwa nemuranda wamwari last Sunday, muranda wamwari haana mashoko akataura asi vakangovanamatira ndokubata bhuku pakona, ndo maresults ese aya avari kuuya nawo. Vanhu vamwari ngatisimukei timbofarira Mwari ari kupedza cancer zvakadai. Celebrate Jesus. Yeah, as my fun is, man. Unoyanzona zvishuwa kuti power iripo. Ini guysika ndakudza chinhu wani. Zvimwe zvese mungataure henyu. Asi power chinjirodzi power. Prophet kuda kwashe Jose. Vane power. I think munofana kumbouya mumbozvionerawo mega. Ndokuti chikwandoenda ini ndakataka kuenda ndichiti ndikuenda kuinterview. Ndambokudza one thing about inini chakaitika ndizotanga kuenda kucheche kwa Prophet kuda kwashe Jose. Ndakaenda inini ndichindikuenda kuinterview. Ndangonzwawo kuti vakazodaiwo vakagara mugoma 3 years vakazodaiwo ndikati manaka musatamene kugara mugoma 3 years. Asi mafanis. Banaenda banasvika ndavafonera Prophet ndinewo interview da kuita inonzi DJ Sparks. No problem kuma Sparks, ndoda kuzouya ini musi wakati vanapiwa date rangu. Date rorobva ndaenda ndakasvika ndakawaona. Chinhu chakanyandishamisa ipapo kuti kuwa humble zvimwe level. So ndakazondeka kuti munhu pari humble. Ndakangofila kuti no, this man are different from my men of God ndangandambosangana nawo. Ndobva taita interview. But before interview ndakambotana mufana wanga ndinaye ndakati wamona sei man of God, kumona sei humility. Takati hayi vakomana vanongoida kuita sekuti bhaisa ka kuti ona media saka vanongoda kuva humble. Tata interview yedu pepe ndikunzwa matauro achari kuitwa, nyaya dzoti dzikutsanangurwa. Ini nyaya idzi dzakaitika ere zveshuwa. Saka manje inini Prophet kuda wakadzidza nehanzvadzi yangu ndobva ndakati iwe Prophet ava vasi waitaura kuti wakadzidza navo eravo wainzani wakambondiudza pepe tokadzidza navo hanzi wainzi kuda achichi ndakumechanisa manje. Ndakati zveshuwa wakaenda kugome zvanzi wakaenda kugoma zveshuwa nguva ipo even tiri kuchikoro ndozvavaita so ngorokomana wescripture nyeni. Ndikati abo ndobva ndavati Prophet ka ndida kuzomboya kuchechi kwenyu because ndakashamisika nemwe yanzi deep sleeps. Vane imwe vanoita swekuti vanokunamatira ka wobva warara. Kana uchinge warara wobva waona munhu kukuroya kana zvikukunetsa chichichichi chinobva ungozvionera wega padeep sleep iyoyo. Ndati ndamboiona ichitwa live iyi. Saka pakati invite manje ndakuendepa ndakabva ndabuda vanamenda kukariba vandazodzoka imwe wiki so. Vanasvika vanangobudikira chichiri pakati so vanaonekwa umwe asha so bva vanditi mukoma Sparks chichichichichi bva vanodza Prophet vandanopiwa siti kumberi. Ndikati no ina soda zvokugara. Ndakuona ndine kamera yangu ndimufana wangu anga ndinaye papo ndimufana wangu ndimboone pana mavhidhiyo mukuti bvumidza kutore zvikanzi no problem tora ine mavhidhiyo. Ndobva ndatanga kutora mavhidhiyo ndikuona deep sleep yatanga ka ona kuti unamatirwa achirara pepe vachitomuka zvoti ndaona zvakati ini fana uyu akuita sei because mudikika tazvemana 26 years panapa. Tazvemana 26 years ngesi 27 years I think 27 now. Ipapo wanga tine 25. Ndikati chichikuitika panapa. Saka ndarequestana ndokumbira kumboona vanhu vakambonamatirwa panapa vakapora vemucheche varipo matestimony. Zvanzi haisi problem. Ndo munhu ane zvake guys. Hanzi Prophet kuda kwashe Jose. Ndikati no, haisi problem. Hanzi haisi problem. Vanhu vauya pepe. Vanhu vatouya vachotowanda baba nongosvika kuma 18. Nefa changoona vanhu 2 vanongonza ndo vakamboona matirwo panapa zvikaita. Unobara kuya vanhu kusvika 10. Ndovatakuti vanhu vaya mainterview makatsvaga panapa zimwe kuti ITV ka aripo mainterviews vayo. Ndobva ndatanga kuona kutaura navo vanhu vaya ndichivabvunza ndaifungidzo kuti yakaoma chifunga kuti chadhomoka chibvunza after kamera ndakata kamera ndakabvunza futi mibvunzo yangu personally nini nditi iwewe amanda kutakati chikwe zvamukuita zvakaitika here ko taidhauta chaizvo kwete zvekudhauta zvemafanisi ndakati no haisi danger
ndatsobhilifa pape kuti azvishuwa panapa pakuti sepavine zvikuitika ndamambogara nge 2 weeks ndisingabatiki imwe day vandazongotana vapfana vangu sona kuti mufana mwanonzi Ashton mwanonzi Shelton boys pana nyaya yakadai atomboende kuchechi kuyanza atomboende kuchechi kuyabva tabudika rimwe Sunday so patasvika bva tagara edu kumateresi tikuona mamiracles ari kurohwa mapofu iwo ari kuona zvekuti ndinoyo baibai ndakata sei ndikuona imwe day vandamboti no ngatidzokere futi vandadzokera futi vanaona kuti pana pakashata zvashuwa zvandakaona baibai ndozvikuramba zvichiitika so mafirst days andatanga kuenda kuvictorious inini ndaiti asi pamana ndanda kubhilivha manda kuti zvashuwa bose panenge mudhara ndakazoona so amaziso ake zvanga kaita kandakaitsaona kuti munhu asi kuona bone ipapo madezi wayo ndaitonge ndine foni yangu andikanga kamera kangu ngandinako so ndichiona ndakuona kuti usasaizeka iwe kuti unongosina faith iwewe kutora picture pachonzano mapofu pane mwe ndinazonzi mapofu ese umire tailaina ndakati right apa ndoba ndichaonerera manje ndati apa ndoba ndichaonerera manje mapofu itailaini ndasindoonerera ndati pakatanga kurohwa mapofu kunzona ndiri padhuze so ndichitora mavhidhiyo angu ndichiona ndichatsoona wambotaiye kuti unongochitora vhidhiyo so yekuti vhidhiyo inenge ichiona yega but iwewe ziso rako riri pasaidi so ziso rako riri pasaidi so ide kunyatsoona kuti hano pakuamundakaonera apa ndiona kubaizika yekudai ndanyatsoona so ndikuona mashuwa mudhara atotanga kuona mwe muzotanga kutoona wakwani kana kutanga kutoona pepe ndakati pana pane simba pana tingatodha kuti kuri kubva simba asi simba ka pana pariripo pane gimmicks dzorohwa nakukomana zvekuti pane pasitorina simba racho panenge kuri kutamba nebrain dzevanhu but ndakatoona kuti panapa ka zvimwe zvese tingataura edu but chinhu chinonzi simba ndo chiri panapa chinonzi simba ndo chakazara panapa ndabhilivha paya madhimoni ari kurohwa madhimoni anenge achirohwa kana madhimoni anodaidzwa nemunhu ari pastage kam kuti munhu wese ane mweya wakadaiwo huyai panapa unoona baba vanhu achiuya achiungana madhimoni achimanifesta pana pane simba saka ndakazotanga kutora mavhidhiyo ndaitora mavhidhiyo madezi kutanga ndaitora mavhidhiyos ndaisamboda kumbopotsana padhuze nevhidhiyo svika ndazobhilivha ndaenda kutogara hangu bay 13 ndakutoziva kuti zviriko ndiri munaipedzisira kuita se kubva kuchechi ndichidanyatsoona zvichati mamiracles ari kuitika yabo zvikuitika izvibo kusvika izvi zvaandabhilivha man saka guys ndakudza history yese kuti muziyo why chakazoita ndizotanga kutende ukoonda ndakuenda ikoko kuchechi kwavo ndichiona zvinoenda zvandakaonawo nemaziso angu saka iwewe kana uchinge nedambudziko rawinaro isi marketing kana iri marketing is a free marketing handina munhu andituma pana munhu andiudza kuti takudaiwo sparks ndindi kutozvitaro ndega for the sake yemafans angu sake yemafollowers andinawo anenge ane matambudziko pana tingasingatsoziva kuti toita sei ndosaka tichiya nemaman of god tichiya vanhu vakasiyana-siyana kuti mukwanise kuziva kuti kana uchingoita problem enda kopi munombotiraya profit kuda kwashe jose havabhadharise it's free mawanonoonawo it's free kunamatira vanhu it's free saka guys kuna vane matambudziko vane zvikuwanetsa you are free mboenda ikoko wanamatira kunzvimbo yecity sports center nongosvika ikokoko unoonawo rimwe zuva wegawo wanongobudikira ungozvionerawo anyway guys I am out. Don't forget to follow Jesus Christ. Saishe Namponesi upenyu wenyu. Musati mafollow DJ Sparks mapages angachitaura na DJ Sparks ZW anazimba to ITV. Please follow Jesus Christ. Saishe Namponesi upenyu wako. Anyway, I'm out.